DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 My supporters eZANU-PF. Zviri kufamba here. Atisei masettings muri kuzviona sei. Rakakula. Mborwa zvedu ice cream. Wakapesera kuidya rinio uchiti pamberi neZANU-PF. $1 iyi. Hazvidhura zvinhu zvakachipa. Kumwe kwainocho inotoita 50 cents. But hauna. Wakapesera kuirova rini ice cream iwa. Zveshingoda ngoti ungoonesana ka. Kuti mukusapota zvinhu zvakafa. Mukusapota zvinhu zvakadhakwa. Kana munhu wechirume uchitadza kumbozvitengerawo ice cream chaicha iyi $1 kana 50 cents. Ungodyawo wozvifadza. Ziva kuti ndikusapota zvinhu zvakadhakwa. Ziva kuti ndikusapota zvinhu zvisingaiti. 2030 yamuri kuramba muchiimba kuti 2030 anenge aripo achiitei. Inzwai zviri kutaurwa naProfesa Madhuku apo. Vari kutaura kuti ma-term limits akaiswa kune vanhu vanogona kutonga. Kuti akangotonga akasipaka vanhu, omva abva zvake. Ungopinda osipaka vanhu. Manje mimi murida kuramba muchitonga kusvika 2030. Ndo the same thing chakaita kuti vaMugabe vabude futi mupower ichi. Chekuda kutonga kusvikira vasvika pakutadza kufamba vakagara pauche. Chekunzi vachatonga from behind the grave. Simba harinzaro wakomana. Unaka baba. Unaka zvekutodaro. Simba harinzaro. Pasine 2030. Pasine ZANU-PF. Pasine vanhu vese vanosupporta Emerson Dambudzo Mnangagwa. Pasinawo. Ngatimbonzwa Profesa Madhuku kuti vari kuti chii. Toitanga zvedu tiri kuvhaira so totokuvhairira $1 iyoyi. But kutoirova iyo ne t-shirt yeZANU-PF hauna chaunacho. Utadza kuirova ya. Apa kunaka sei? Ndizvo zvinhu zvacho chaizvo. Hanzi nalini, term limits are actually imposed to limit good presidents so that they don't remain in the office forever. Bad presidents are removed via an election. Professor Madhuku. Zvikanzi, I hope ana mukungunugwa you are listening. Ana mukungunugwa ndo vakomana vari kupusha narrative yekuti 2030 vaMnangagwa ngavaremba vashipo, 2030 vaMnangagwa vari kushanda, vari kugona basa. Aiwa ka, hazvisiri izvo. Hanzi a good dancer knows the time to leave the dance floor. Ukatamba ukaona uchiomberwa maoko, ukaona zvanyanyonakidza, unomva wabvira sei? Omva wabva pa dance floor. Rega tinzwe Professor Madhuku kuti vari kuti chii. Term limits are actually imposed to limit very good presidents. In fact, that is the reason for term limits. Term limits were invented to ensure that a person would not remain in office merely because they are doing well. That's if you go to the country that did that first and foremost, that's the Americans. 4 years. They don't look at how good a president is, which is why some of the best presidents in that country have had to leave. So term limits are for good presidents. You don't need a term limit for a poor president who will obviously be removed in an election. The term limits are actually imposed to limit very good presidents. In fact, that is the reason for term limits. Term limits were invented to ensure that a person would not remain in office merely because they are doing well.
That's if you go to the country that did that first and foremost, as the Americans. 4 years. They don't look at how good a president is, which is why some of the best presidents in that country have had to leave. So term limits are for good presidents. You don't need a term limit for a poor president who obviously be removed in an election. The term limits are actually imposed to limit. Right. Thank you very much, Professor Madhuku. Dokutenda zvikuru. Reka tipinde mu-comment section. Tinzwa kuti comment section ukumboti chiko. Baba. Ayesiki munaka. Reka tinzwa. Kuti comment section ikuti chinhu. Zikanzi vamadhuku ngavambotanga vahwina apiwe vakomana vembudzi ndo kuti titange kuvateerera. Aiwa kana zvembudzi zvinopinda papiwa pamaterm extension avo. Vanhu vemaghost vari kunetsa. Hanzi naLynn, how many ghost accounts do you have? Munhu anenge abatwa kunzi ghost account ko CH Mkungunugwa auya neghost rake ipapo. Zvikanzi those guys are not fools. They know all of this. They studied the system and they cracked the system. Now they are implementing and there is nothing anyone can do to stop them. 2030 is a done deal. Nganimbotaura ipapo kuti 2030 muri kuiona ichibudirira kana tiri kuenda kuma-election. Isa comment mu-comment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti 2030 unobudirira tinoenda kana kuti tiri kudzoka kumashure. Reka tione imwe 1 or 2 ma-comments apo ndisati ndabaya panapa. Reka tione hanzi chini. Okay. In simple terms, the bad president is forcing himself on the people. What happened to the voice of the people is the voice of God mantra. Yes, mkuru akachiti believisa kati the voice of the people is the voice of God. Vanhu vanga vataura kuti hatichada Mugabe, ranga richiri izwi raMwari. Ende zvakutaura kuti hatichada iye Mnangagwa, hatichisiri izwi raMwari. Ndo pamwe pacho pakaipa. Zvikanzi they are lost those ones selling their future for a car. Ichocho chokwadi chinorwadza kuti vanhu vari kufarira mota inogona ngomuka yakakuuraya mangwana. Zvikanzi simple and straightforward. Ma1 pari kupisa ndo nyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje kuti ndikuratidzei mashoko ari kutaurwa navamadhuku madhuks ma1. But pamberi rambai muchisapota ZANU-PF. Munofa musingaidyi ice cream, munofa muchitambura. Itai rambai muchirova murwero wenyu iwowo. It's 3 boys. Tukutoirova ice cream yedola iyoyo yausiri kudya. Enda kunotamba maiweri kumusangano wezana utori bho wakadaro. But isusu atiko ikoko. Yes, for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. Shoot it by for now. Let's meet in the next video.